Vakadzi mukuda varume vasiri venyu imimi, idai varume venyu chaivo chaivo, idai varume venyu chaivo chaivo. Ivai nomunguva yekuziva kuti murume wako hakuna munhu akashata pamusoro penyika. Vanhu vese vakasikwa naMwari nomufananidzo waMwari. Ukatarisa paakasika denga nonyika akaona kuti pano chinhu chandasiya pamusoro penyika, ndobva azvibvunza akacheuka kuseri kwaari akaona kuti izvezvi zvagadzira pamusoro penyika. Mhuka aisa panyika, mvura aisa panyika, miti aisa panyika, zvese zvinofadza nozvodino zvinoyevedza nyika zvakaiswa panyika. Akati ndasiya chinhu chinonzi munhu chakafanana naye, ndobva aisa munhu. Zvichireva kuti hapana munhu akashata pamusoro penyika. Mukadzi wako nyanga achipfeka hembe dzemanga manga anogadziriswa nekuti apfeka hembe dzakanaka. Ukaona shoma izvo kandai hembe iri imwe chete ainiwa nokunge ichiitwa zvakanaka, inongova icho chinhu chakanaka. Uno muridzi wako kozivawo dzimwe chirikadzi nete ngadziroriwe, chirikadzi nete ngadziroriwe. Manzwa here? Paunotozvoni patikana patichiri kusunyika nemurume roriwa. Manzwa, chirikadzi nete ngadziroriwe, roriwe. Itai misha totongoita kuda kutendera mumataundishipi muchiita zvevarume, roriwai imimi. Manzwa, chirikadzi nete ngadzirori. Kunotsiva toona kuti chirikadzi dzahora idzi hadzisino pasi pane pasina muto, idzo dzichino muto roriwai. Hakunowanika panyika chirume, ndinoziva izvozvo. Chirume ishoma chereke, shoma zvakanyanya. Idzo chirikadzi nete dzino problem roriwai. Muri kuzvinzwa? Ukaenda kwamarangi unoona wakazi 10, 15, ukaenda kwanonzi kwamambo akuzviti mambo mazuva ano vadzidzi unonzi stable kuke vari kunoriwo vakawanda chaizvo. Azviona zvinoreva izvo zvemunofanira kuzvinzwisisa. Muri kunzwisisa? Hakuna munhu asina wake, hakuna munhu asina wake. Kana mukadzi wacho ukada kugara asingaroriwe, murumeka murume rakakufanana nogumbezero panhamo unodhonzwa nowese wese. Saka imwe nyaya yokuti muri kusiyiwa navarume mudzimba, imwe nyaya yokuti muri kusiyiwa navarume mudzimba. Bikireiwo varume nonguva. Murume anobikirwa nonguva, achiwachirwa nonguva. Ukaziva kuti murume wako chidhakwa, ukaziva mhirishonga mudzimba, ukaziva kuti murume wako chidhakwa, ziva kuti nezuro akarara akadakisa dzakadii kuseni ubva wamuitira. Ubva wamuisira mvura inogeza nduro, kadai akasikade kuenda kumunhu, ukamuisira mvura inogeza kugeza bhabha risinobva rapera, ubva aenda kunobata chi right penya yacho. Ndakasvika pazvinhu zvavakandinyorera kuti ndinotora izvozvo, vakarambira zvinhu zvese. Ndakasvika vakaisa pasaiti sola nechigero. Pasola nechigero ipapo, sola yacho yakatsva, haisi kushanda. Chigero chacho chakafa futi, hachisi kushanda. Saka ndakabva ndafona mupusa wamambo. Mupusa wamambo akati vabva vafonerwa ubva vaudzwa kuti ndichauya ikoko, havana kuyosvika pari nhasi. Pachibhodhi vakati tichibhodhi ndakatenga $10, hanzi ndichakupa $10 yacho. Zvino hazvisiri vanotenga $10. Vakanyepa kuti sola hombe nenge do haisi yavo. Ndakazvitarisa iko zvezvo vari kutaura speaker futi haisi yavo, asi zvese ndizvatukuza ndechati kuti zvese ndezvavo. Nomafambiro akaita zvanyaya. Inini mukadzi uyu achisvika bhabha ndinayo hapana chaakatenga. Ndakatenga nemukadzi wangu nefodya, hapana chaakatenga. Zvinhu zvandakamupa zvezvo hazviri kumba kwake, ndakamutakura zvese hatina kugovana. Kubvira sora, bhatiri, zvese redhiyo ndakamutakura, hapana ndakasiya. Sezvakakamira mukati nomuboti ndisinzwa nomwana naye, ndakabva namupa sora handizviwadzi, bva namupa chigero. Izvo zvaanazvitenga zvese, asi ndakamupa semunhu andachigara naye. Zvirimuba zvese abva ndakatora kana tsono chayakatakura zvese. Ndinokubvunza machete. Unopendi pauri pa? Une pendi here pauri? Ndinayo. Right.
uyo ari kuenda kubasa ishamwari yako ndingenda kubasa musemukusei ndingenda kubasa museukabvira kutangirana noshandiranoshandira shamwari yako iva yatifira kumba kwakawanikwa kuno mubhedha mufiriji zvaakatenga wega ndozvomukadzi here sei akazviedza wega right kana tikagara pamba anoenda kubasa murume nomukadzi ndiyani right anoenda kubasa ndiyani inoenda murume paunoenda kubasa ndiyani bata bhaudhi raunenge waenda kubasa kana paunobata kecho ndinobata zvawakakuwana uina zvinomwe mukadzi zvinhu zvingani akandiwana tine zvese tine zvigero ndizvawakamupa here aiwa zvakanda ndinazvo tatakaona tesi takatooneka tine zvakanasho asi kana makamuchete zvazvemeshe tinowirirana tinowirirana here kana dai umubhedha wakadora ndinawo ndowako ndanosimba kana karambana mangwana unosimba rokuita sekuutakwaiozvaizvoramutemsamukamakanzvika pamusoro pemutemo kudze mufundisi wakafamba sei paukonosheya zvinhu zimai pamudziyo yake semumba akatakura yese pakaita nyaya pasola nesvigero nechibhodhi chakati murume akati chibhodhi chinotenga 10 dollars tokuigira 10 dollars yako ichibhodhi 10 dollars yacho wana here aiwa basi unoziyana iri taura tinge pasola ndo ndikazoponerwa chinzi sola haisi kuuyisa moto chigero chakawana chimwe chete zvigero 3 tona chigero chimwe chete achiti zvigero zvese zvokubaba akazoona ndinazvo saka waida usiri kutumire zvikonzero wakadi kungopa zvigero zvinhu zvatikataura zvinyore zvisingakupeda munaizvozavo chakamira nakuramba kupa kusei wakuda kuita zvinonyadzisira kuite zvinodzima aiwa hamutite toramba tichituma munhu here futi aiwa kusaka waidi kumupa zvinhu zvatikataura wakadi kurifyuza musi wachewo nyewe tindakaona pepa rakanyonzi kuwana izvo zvavakatenga unofana kumupa zvinhu zvatenda taura nyangwe zvakadaro zvekumba ndinogumana atakura zvese zvepamba but izvozvo zvatikamupa waifana kumupa zvepajudgment daisinganetsani newe nhasi daisanga dambudziko newe ndinomupa chimwe chigero nekuti akasvika pane mwe mukadzi aripo pana zvigero zvingani zvasara zvaunazvo ndine 2 tora wane chombe ndesho pakati nopakati inyewe takasvika pane mwe mukadzi sora ikuzi hausi kusenza haisifaya moto chii chiri kuitika sora indinetse ndikona kumugadzirira kana pai zvakaitika ndomugadzirira sora indinetse unoigadzira sei iri kwangu ndinoenda ikoko rini chaona kana sora wandoenda ikoko kana uchicha unogadzira nacho kutsva madhayadzi vakaita ndoisa mamwe manyowani unayaona ndinawo kupi ndogadzira masora saka ndinazvo kumba nhasi chii sande kana iwe uyu asina kuya kutora kusvika musi wefriday asina kuya unogadzira sora yakauraya nechigero chacho totuma zvipodzimba kwako tonotora zvomukadzi pamwe zvidzima pamusoro echanganiye pana zvida kutaura pavari kutaura kanzi mumba akatakura zvinhu zvese ndofunga ndakataura muno kana ndisa mambo wandakaenda naye akazviona ndakagara nababa wa3 years ndarira pasi ngenyoka handina kana propati kana chiimba mangu tsunga purisa mubaba vakazvionera vakatora bhaketi vakacheka chivharo chepamusoro vakatora spika yeisina chibhodhi yokuisa pabhaketi ndospika yakutaura kabhatiri kadiki tikutoitoma $20 sora iranga riri kumba kwavari mukadzi wavo rakafa ndokuya narumba mangu ndokundipo ndindaone kusalaiti ndobhatiri avarisoti bhatiri mumba mangu hamuna chinhu changamira asi vari kutaura kuti hanzi zvinhu zvese zvokuba akatora pasola zvinonyadzisa kutaura kuti mumba mangu sina chinhu rega ndikutaure zvinonyadzisa takazvonga musi wepakanzi hapana kana chinhu ndikabvunza kuti maingorara kunge nyoka here mazuva ano unonyika payava muSecond Republic ungaswera kuti mukadzi murara pasaizi yenyu muita kuti pamupanenge nepabonde uchaita izvi ungamubhedha iripo mafandasi aripo muSecond Republic yakanaka onea unotoona kuti kana ukautsika kuutsika somubhedha so unongoramba uchi haudhiri kuita mubhedha zvimanigrine kamunongorara zvimaspring inodzirika pakati inogara makore iwo vachangamiri vanogadzira masola mafoni zvigero zvese basa roro mukati memaoko avo ndifunga ndakazvitaura ndikana kuisa mambo aripo ndakavaudza ndikati murikuona zvinhu zvaitika apa izvi zvinhu zvese zvanganzi namambo titori varambiri sei sola ine chigero ndizvo zvavananga kuti vandipi baba ava ndinoza chitsotsi chaukiresese vane kuuraya kwavaita sola ndokuti tumatengi kuuraya kwaita ataboogadzira
zvinotangira kubva papapo deadline nderotswe friday achatiudza ndiwane ndane paunogadzira kana pasina izvozvo akaona mukadzi nasara yakachena kuti umuone kuti asingochipa akuchingira vana vabereki vake ndokupera masa kana muchina wakadzaa vadirei kuti vakadzi vadirei futi kana tingazvikwanise bhematosiira right nhasi deti ndepfuma yevate zvararo pfumwana here chakamene mandakabhari pasoro mandakabhari chirwara chikafu chimwana ndara chiri panze tora kemu ndotora pana chimwe chidhiringi chakachipa sereki pachimwe chisikaiti savanenga vatoni zora vavhezvino kurumidza toti pasora chinyauya kana taura nyaya yebhosara kuchereta vanhu isabatebva apo kutiona isaipa kana isabatebva isandichiona patebvu kuno regai ndikudze kana taura nyaya yekuchengeta vana kapane dzimwe sipo dzamunotenga dzisingaiti kana kuwacha Mabereki nwezi ndeiko ndai. Ocha, nasuma mwana watoba nwezi kunyanya. Right. Akuna kukomenta zvakataka iwe. Takachikafu chinofana chibviswa sei? Takashure. Takachikafu chinofana chibviswa sei? Right. Every month unoenda chikafu. Onzo, uchaenda chimudaro unoenda kumupurisa. Unoenda nomupurisa wabva unopa chikafu ati. Nyaya iripo ndekuti apa zvinhu zvakanaka zvakakwana asi iripo ndekuti hapana sipo yekuwachisa mwana wakaenda kuwacha. Aya mapamba unotenga mapamba unongotenga chichikatoli ichi. Chinorwa mwedzi. Mwana wako chisitu yanga sitirika chinoda kuchengetwa. Ukarova chinorwa chipeki sina kutokuvhura chiri siu ndizvo zvakanaka. pamusoro yakadini kuyaramba zvinhu ndachirwara anogwara vari kusiku dzingirani dide taibe dzingirani didi kana chitenga tenge zvinhu origin zvedu chaizvo zvemuzimbabwe zvinenge zvinobva kunze zvisina basa tinosodai taibiri zvaisima tinosodai Unokwadza mwana wako. kwadza mwana wako right zora zvinhu maswiti mashoma imwe ichadyiwana mangwana daiwa wani Tingati wandei. Ukotengwa zvinhu. Unotiwa zvakawanda kapafuri. Unoti mafuta chete. right nyaya yekumauri yatibara ndari kutewa kumanema kuti ndikasvika april ndoya nemombe kuti ndange ndabvuma kuti april we have done this one next spot is for 5 it's for 5 yani $100 ndokuti ndibvume kana pasina ndokusa sport pamusoro changamire kukumbira changamire shumbe yekubvisa nditori naye muna april ndoya nemombe zvandikuti ashokwadi handimbotaza ndoya nemombe kana sina mombe ndoya nepirati yacho chiro chii chinondaradza kuti kuya nemunhu ndinotoya handitazi kuya kuno muna april ndinoya nemombe muna april ndakuna ati zvakakuombe kuti baba ndikuya nombe muna april tinzotona kubvuma simuka mutupu waoti mutupu wati zvarakuti ndakunzwa tiri kuno vachitaura tondomara tonzwa vachitaura Chegou abvunza mutupa kuti mutupa wenyu chii. taurirana yeprojekti yeikuru anodheti Tonyara kwabvunza ikobva. ndombotunzwa 15 april no iswa 25 april wanda iwe ndiwaswa 25 april kana pasina kuya mombe yatitaura unodzoka back kuno toranga ndawedzera mazuva iwati 15 ndawedzera dismiss pamusoro changamire Taura. pane panachida kunzwisisa ukakuva kuti dzimba ndakashanda imba zviri kundirwadza pandakagara panapa asi mune mutongo makaisa
asi manje murumara pana secret zvisi zvakutaura kuti kusvinzwa roda kuisa mushandi munoisa loja mumba mangu voisa here loja ini ndakagara ndakashanda zvangu ndisina kana chandiri kuwana vodya mari ndizvo here hazvishatarisa kozi akatikati anofana kukomba ndina kubhadhara kati unombhadhara mari paimbai 250 utasara kuibhadhara ri pamusoro chakamira imba iyi kutaura kwamakaita ndakazvizwisisa asi imba yemadhina ndandikatenga pindura iwe handisi kuda kuzvitaura chake kukanya chitota akavakandie nyange ukatotekana ukatovaka wega ndoimba ndoimba yaika uri kufudi nazvo mari yako utasara kubhadhara ri ndichatsvaga semundotsvaga iyi handikasotsvaga dzese ndichatsvaga ndotanga kubhadhara baba mombe ndovapa ndozomubhadhara rini toda date kwakutokumbira kuchangamire ndati toda date ndazvinzo ndikagona kuti date asi kusanzi kwande ndichita ndinogona kuchazokuwana mari yacho inenge ichidiwa 1 May nyora unoti uswa 1 May kana pasina action notsoka unotora zvakati zvavara kuti anokadzi mukuru wacho pachibage chibage uri kuchengeta chibage chibage chiripo chibage chako kana nguva yakwana unokohwa chibage icho toudza kuti waita ngorongani toya tochimonita tosheriwa iye fertilizer chakatakura nemota ina nayo ngoma hamiri chibage chinoiswa chii yakataura fertilizer akatakura iye asi aisina kutumbuka chachisana meo chasisa chatumbuka fertilizer ndakatakura nokuti iwawa ndotoziva situation yese ndikuitika ikoko chibage icho chinototorwa wakatochita chavo saka fertilizer ndakati bheka nditori kana chake fertilizer kuzoisa ini chaida fertilizer yakawanda meta saka sababa pamusoro changamira ndandakatsvaga fertilizer chiripo saka kana achikatakura ndotsvaga mutini no ndiri kutsvaga sababa kutangira kupaipa kucheta changamira saka chibage todiro chipararere aiwa dai kwasanga idzoke naye ndiise ndanga risiri bhega yanga ri bhaketi saka ndisizoti chibage ndoisa unorima sei zvamunotaura kuti bage murima here kunotamba ivi chakatigara chakaoma ndikazikasikaoma chitatu chakatombooma padiki papasara ora ichi chocho chinosvika nobvura mwari unosvika ndokuwa chakadaro